Kazi waihama wava musi wesvondo wokumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Jesu ari kumuka mamuri here? Manga makagadzirira svondo here? Svondo haizi yekungoti tinongoenda kukereke musi weSande, kwete. Svondo ndeyekugadzirira kwamazuva matatu. Ndakakuudzai kuti mazuva aya anoverengwa sei. Munofanirwa kunge makagadzirira, makazvinatsa, muchiuya kuzonzwa kuparidzwa kweshoko raMwari. Nhasi yava svondo yekumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Munhu woga woga anofanirwa kunge ane mharidzo yaanenge anayo yokutipa. Haungashayiwe shoko rokungotipawo rishoma nokuti rakawanda zvakadai mubhaibheri. Hapana munhu unoti anoda Mwari angashaye chaangangotiudzawo kana chimwe chete zvacho. Aiwa, rambai muchizvirovedzera. Rambai muchiita sei? Muchiverenga shoko raMwari, muchizvinatsa kana makuuya pamasande enyu aya. Haazi kuti munoswera zvenyu muri kumabhawa Friday, Saturday, Sunday mozoti maakuenda kukereke. Haazi kuti munoswera muchiita zvakaipa Friday, Saturday, Sunday mozoti Sunday maakuenda kunokereke. Makazvipira kuti mumuke naIshe wedu Jesu Kristu, ndosaka makazviti munoda kupinda Sunday. Makazviti munoda kupinda musi wokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo kana zvichinzi ivai muguva naye, zviri kunzi ivai mushoko naye. Sokufa kwaakaita musi wechishanu, achipinda muguva, ivai mushoko naye, pindai mumagwaro, itai zvakarurama, itai zveutsvene. Kana mazosvika paSande, Jesu ngaamuke mamuri. Anogomuka sei imi mamuchiswera zvenyu kumabhawa muchijabulawo? Anogomuka sei mamuri imi manga muchiswera muchiita zvinhu zvemanga-manga, muchiita upombwe, muchiba, muchiponda, muchiroya, muchiita satanizimu, muchiita zvose zvisingadiwe naMwari, zvechidhimoni nemweya yakaipa, muchiita ruchiva, muchiita godo neshanje, muchireva nhema. Kwete, hazvisiri izvo zvinoreva kupinda svondo. Kupinda svondo zvinoreva kuti munenge muri muguva naIshe wedu Jesu Kristu, kubva pachishanu kusvikira pasvondo achimuka. Kuva muguva, kuva mubwiro, ndokuva mushoko raMwari, muchistadha, muchiverenga, muchinzwa kuti Mwari anoita. Ndo mazuva matatu ekunatswa kwenyu kuti muzomuka naIshe wedu Jesu Kristu. Nhasi uno tiri kuenda pana Vatongi. Vhangeri yedu inobva pana Vatongi, Vatongi vekutanga, vhesi 22 kusvika pavhesi 26. Pavatongi vekutanga, Judges 1 vhesi 22 to 26. Vatongi vekutanga pane section inotaura pamusoro pemarudzi asina kubudiswa navanhu veIsraeri, marudzi asina kuparadzwa navanhu veIsraeri. Asi kana muchiverenga nhoroondo yaJoshua, zvinonzi marudzi ose akaparadzwa. Zvino marudzi aya agobva kupiko iwo achinzi akaparadzwa? Zvinonzi pakanga kutone maguta aigara vanhu, zvichireva kuti maguta aya havana kutomboabata, vakagoparadza ananiko? Zvichinzi vanhu vacho vavakaparadza varipo. Shoko raMwari rine manenji, shoko raMwari rine simba, shoko raMwari rine utsvene. Tingadaro tisino kunzwisisa kuti pose patiri kufunga kuti Israeri yakaparadza vanhu, yakakunda vanhu, ingadai isina kuvakunda pahondo dzatinorwa munyika muno, hondo dzepfumo, hondo dzemuseve, dzeuta nemuseve. Kwete, dzakanga dziri hondo dzemweya. Muri kuzvinzwa? Nekuti vanhu havangati vafa vogomudzoka zvakare. Havangadzi vakakundwa asi varipo, tichinzwa kunzi vakatadza kuvakunda. Tingati shoko harisi kuhumana here? Kwete, zvinhu zvemweya izvi zvatiri kutaura. Iri bwiro iri. Saka ndipaya ndichiti bwiro iri muchenjere pamunenge muchiriverenga. Bhaibheri muchenjere pamunenge muchiriverenga. Nekuti makasazviverenga muna maziso emweya, munobudisa zvinonhuhwa pariri. Isu hatitoda kubudisa zvinonhuhwa, tiri kuda kubudisa chii? Jesu wakamuka, Jesu mupenyu, Jesu mutsvene. Jesu akamboenda sei? Akatomboenda kuna Baba. Ndiye watinoda kuona pamusi wesvondo.
verengai bhaibheri muno mweya makazvinatsa. Imi munotoziva nzira yekuzvinatsa nekuti makazviti munoda kupinda Sande. Mumazuva matatu munenge manatswa, sekunatswa kwakaitwa vaIsraeri vari pagomo reSinai vachipuhwa murayiro. Zvikanzi ngavageze hanzu dzavo, hanzu dzinomirire chiko, kururama. Zvikanzi vashambe nemiviri yavo. Kushamba muviri ndokuita sei? Ndokubhabhatidzwa, ndokuchenurwa ka, ndokunatswa kwacho iko. Hanzu idzi dzatova mabasa ekuita sei? Ekururama. Saka mumazuva mashanu, mazuva matatu aya ekuti Friday, Saturday, Sunday, imi muri kugadzirira chii? Kusangana naMwari pasoro, kusangana nokumuka naIshe wedu Jesu Kristu. Ivai vatsvene, musave zvinyangadzo pakati avo. Yatinzwei shoko raRuzi, shoko riri pana Vatongi 22, Vatongi 1 verse 22-26. Zvikanzi veimba yaJosefa, amen, vakutaura pamusoro pezvavakaita nezvavasina kuita. Zvikanzi naivo vakakwira vakandorwa neBhetieri. Bhetieri zvida ndiyo Bethel. Jehovha akava navo. Verse 23. Veimba yaJosefa vakandoshora Bhetieri. Zvino zita reguta iri pakutanga raiva Ruzi. Amen. Muri kuzvinzwa? Nharirire, verse 24. Nharirire dzikaona munhu achibuda muguta, dzikati kwaari, dotiratidza hako panopindwa napo paguta, tigokuitira zvakanaka. Amen. Akavaratidza panopindwa napo paguta, vakakunda guta neminondo inopinza. Asi vakatendera munhu uyo nemhuri yake yose kuenda hake. Zvino munhu uyo akaenda kunyika yavaHeti, akandovaka guta rake, akaritumidza zita rinonzi Ruzi. Ndiro zita raro kusvikira nanhasi. Amen. Amen. Zvikanzi munhu mumwe chete aibuda muguta, guta rakanga rine masvingo akakwirira. Zvikanzi vaIsraeri, vana vaJosefa, vachitadza kupinda mariri, vachitadza kukunda guta. Zvikanzi kusvikira vatoona munhu achibuda muguta imo, vakamubvunza kuti wabuda nepapo, unopinda sei kana wakudzokera? Tirakidze zvako, nekuti isu toda kubitirira guta iri. Kana wakatirakidza, iwe uchakuregedza uchienda noupenyu hwako, hatina kuuraye iwe neveimba yako. Muri kuzvinzwa? Muri kuona mufananidzo wacho? Mufananidzo pamusoro paRahabhu chifeve namazuva avo ekukurosa kupinda muKanani, pavakapfuura paJorodhani. Zvikanzi pavaida kunorwisa Jeriko vakaita sei? Vakatumidzira vasori. Vasori vakapinda muguta, vakavanzwa naRahabhu chifeve paaitsvaga. Zvikanzi ana Rahabhu navamwe vake vose veguta reJeriko vakanga vakatobatwa nekutya zvakanga zvakangoita vaKenani vose, vachiti chiiko? Takanzwa kuti Mwari anemi, takanzwa kuparadza kwamakaita hondo huru yeIjipita. Zvino tichadini? Rahabhu anomirire chifeve? Rahabhu anomirire mhondi? Rahabhu anomirire vanonyepa? Rahabhu anomirire vane ruchiva? Rahabhu anomirire vanoroverera vanhu nenhema, vafakazi kana kuti mawitness, mafalse witness? Rahabhu anomirire vane mweya yetsvina? Rahabhu anomirire vane madhimoni? Rahabhu anomirire vasingakudze vabereki? Rahabhu anomirire vasingade Mwari? Rahabhu anomirire vanoita satanism? Rahabhu anomirire vanoita zvewitchcraft? Vanhu vose ava vasingatevedze mirayiro yaMwari ndo vanomirirwa naRahabhu. Izvi zvinhu zvomweya. Saka imi chamunofunga pamusoro pemuchinda weRuzi chii? Muchinda weRuzi haana kutengesa vamwe vake here? Rahabhu haangokudzwa chete navanhu vaIsraeri here? Kumwe kwese anonzi chimutengesa, haangadikanwe kuonekwa. Muchinda weRuzi uyu wakaita zvimwe chetezvo, asi wakapona neupenyu hwake, akanga atengesa. Ndicho chokwadi chiripo. Nyange zvakakazovaka rimwe guta rinonzi Ruzi. Uri kuzvinzwa? Paita maguta maviri ane zita rimwe chete.
Mwari ngaakudzwe. Hama dzangu, imi vanhu veZimbabwe, vanhu vari pamwoyo pangu, vanhu vanodikanwa naMwari, munomboziva kuti Bheteri zvinoreve chii? Bheteri zvinoreve kuti imba yaMwari. Muri kuzviona? Saka zvichinzi munhu uyu akabva akanoestablisha rimwe guta rinonzi Luz, zvinoreve chii? Zvinoreva kuti munhu uyu akaramba Mwari. Muri kuzvinzwa? Akati haiwa, ine zvandaona guta iri rose rashandurwa kuti riitwe guta raMwari. Vanhu vava kutenda muna Mwari. Ini ndakusiyana navo, ndinoda kuramba ndichine tsika dzamadzibaba angu. Akaenda akanoita rimwe guta pedyo navaHeti. Guta revanhu vakaita sei? Vakaramba Mwari. Rangarirei kuti vaIsraeri vakanga vapedza makore 40 vachidzidziswa naMwari, vachiratidzwa naMwari kuti ndinoshanda sei nemi. Vakanga vane simba raMwari. Nyange makaverenga kuna Joshua, kwokupedzisira kwaJoshua zvinonzi, pakufa kwaJoshua zvinonzi vanhu vakanga anavo vakanga vakasimba muna Mwari. Muri kuzvinzwa? Vanhu vaiziva Mwari nokutya Mwari, vachifamba muna Mwari, vachiparidza vanhu shoko rekuti Mwari anofanirwa kudiwa, anofanirwa kuteverwa, anofanirwa kunzwiwa, anofanirwa kuita sei? Kukudzwa. Kana zvichinzi vakazotora guta reLuz iri, zvinoreva kuti vakasaplanta religion yakanga irimo muLuz, yakava religion yaMwari. Vanhu vakanga vana Mwari ava. Naizvozvo dai vakatadza kukunda guta reLuz, rakaramba richingonzi Luz, zvinoreva chiko? Kuti haiwa, vaparidzi vedu, vaprofita vedu, vanhu vatinoti vanoziva Mwari, vakashaya basa pavakapinda muguta ravaHedheni. Zvinhu zvomweya. Naizvozvo patiri kufunga kuti vakakundwa nemunondo. Uyu ungori munondo weshoko raMwari chete, hauzi munondo wezvokwadi, munondo wemafumo namatemo, munondo wekuita sei? Wokuparadzana. Asi guta zvaradai izvi, zvara kunzi Bhetieri, rapambwa, rava kunani? Kuna Mwari. Umambo hwaMwari hwaita sei? Hwawedzerwa. Ndopamunonzwa paya shoko richibuda kuna Isaya zvichinzi muganhu yeumambo hwaMwari yawedzerwa. Munhu akatengesa, haana kutengesa yesacho, akangoramba Mwari, akaramba chitendero chakanga chavapo, chakaita saplant chitendero zvakanga zviripo. Sekuuya kwakaita vaiparidza Jesu munyika yeZimbabwe, vainzi maJesuit. Kanzi vanhu vazhinji vakasiya vamwe vakasiya zvitendero zvavo zvavakanga vanazvo, zvitendero zvekupira midzimu, zvekuita zvimwe zvinhu zvese izvi, zvitendero zvekuswera vachiita sei? Vachipinda mudzin'anga, zvitendero zvekuita sei? Zvekuroyana. Vakauya vakagamuchira Mwari, vakafamba nemirayiro yaMwari. Ndo zvinonzi supplanting izvozvo. Tabvisa tsvina dzese dzamambenge muchiita idzi. Huipi hwose hwamanga munahwo husingadiwe naMwari, taisa kuda kwaMwari. Muri kupanzwa ka? Rangarirai Abhurahama. Muri kuzwa? Zvikanzi Abhurahama paakabva nyika yeKaradhia, ndizvo zvakanga zvangoitawo seguta iri. Kana zvichinzi vaIsraeri, zvinoreva vanhu vane murayiro waMwari. Muri kuzvinzwa? Ndikati rangarirai Abhurahama, kwaakabva uku tsika dzawo dzakanga dzisingatenderwe naMwari, dzakanga dzisingadiwe. Nyange zvake paakauya akasvoita munhu waMwari, zvimwe zvinhu hazvina kubviswa zvose naMwari. Mwari akamugamuchira, akamudzidzisa zvishomo, achimurakidza paakakanganisa nepanokanganisa vanhu vokwake, achimuudza kuti regedza kudzokera kune zvinhu izvi, iwe wava wava munhu wangu. Naizvozvo guta reLuz iri makaranga riri guta revanhu vane nzira dzavo, vane macustoms avo, matraditions avo,
vane culture yavo, vakanga vane maidols kana kuti zvifananidzo zvavo zvavainamata zvakanga zvisiri zvinhu zvavaiita. Vakanga vane zvinhu zvavo zvavaiita zvakanga zvisiri munzira yaMwari. Asi rangarirai chinhu ichi, Kenani yakangogara iri nzvimbo yaMwari kubva kare nakare, vaIsraeri vasati vavapo, Abhurahama asati avapo. Abhurahama shoko rakauya kunaye kwaari, akasiya vanhu vake, akatenda kune zvivimbiswa zvaMwari, akanzwa shoko raMwari. Wakanga ari pakuvandudzwa muupenyu hwake, kubva pakusiya vanhu vake kusvikira pakufa kwake akanga achingovandudzwa. Imi kana mune kutenda kwakaita sekwaAbhurahama, inzwai shoko raMwari rinouya kwamuri. Vangararai kudzidza shoko raMwari, musaneta. Imi zvamunoti sango rinopa waneta, musakanganwa kutaurawo pamusoro pazvo, pamusoro peshoko raMwari. Abhurahama vakanzwa shoko raMwari, naizvozvo wakaramba achivandudzwa. Imi rambai muchivandudzwa mukutenda kwenyu, nekuti dzimwe nguva zvinonetsa kuti ungosiya zvinhu zvose kawana. Dzimwe nguva ungatomboziva kuti uchine zvinhu izvozvo zvinenge zvichiti zvakaipa. Mwari paanozokubengenutsa, siyana nechinhu ichocho. Abhurahama wakateerera mirayiro yaMwari, wakaichengetedza. Wakaedza nepose paaikwanisa napo kufamba asina zvipomerwa pamberi paMwari. Wakanga uri muchirangano naMwari. Imi edzai kufamba pamberi paMwari musina zvipomerwa. Kwete zvipomerwa zvenyika, ndikutaura zvipomerwa zvinobva kuna Mwari. Rangarirai kuti muri musungano yakaitwa neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Kudzidza kwenyu kunobva pakugamuchira shoko raMwari. Moziva patinokuparidzirai paya patiti ndabuda munzira ndakuparidzirai mobva matongotendeuka. Hongu rinenge rakubayai pamwoyo, asi munovandudzwa zvishoma nezvishoma. Mwoyo yenyu inosandurwa zvishoma nezvishoma naMwari. Pane kudzidza kuripo, nekuti makaita zvinhu musina kudzidza, munoita zvinhu zvinonzi chikungoriekta quickly. Iwo mudzi wezvinhu izvozvo uchiri wakabatira. Chakaipa chamunenge masiya chinotungira. Pane pachoda munhu anogobora, anobvisa chimidziya, anosiya aiuraya pasa. Munosanduka sei? Nekudzidza shoko raMwari. Munosanduka sei? Nekupractiza shoko raMwari, nokuita shoko raMwari. Hongu mungati zvakaoma, munofanirwa kutodzidzira kuzviita zvinenge zvitaurwa naMwari. Munofanirwa kutoonawo mutsauko unenge uripo pakati penyu nemunhu wamakasiya uya, munhu wakare. Ndokutaura kwaPauro. Ndosaka achikuudzai kuti mava munhu mutsva, muri kuvandudzwa nani? naMwari. Abhurahama paakasiya, zvikanzi maguta amadzibaba ake akanga akure, iye ari paakanga ari oga, zvekuti dai mumwe akabva kumaguta amadzibaba ake akauya akazoona chiAbhurahama, aitenga akutoti uyu munhu haazi werudzi rwedu, munhu wasiyana nemunhu watinoziya, haachaita tsika dzedu, munhu wapanduka. Zvinhu zvamadzibaba ake zvakanga zvava kure naye sekuva kure kwehama dzake. Munoziva pashoko iri rokuti Abhurahama wakasiya vanhu vakwake. Ndinorangaridzwa chidyo, ndingachiti chidyo, zvikanzi Jesu paakanga akaunganirwa navanhu vane zviuru 4 kana 5, akavapa kudya.
munoziva kuti imimi vanhu vakazinge vakudzokera kunaye vachikumbira kudya, vachinyengera vachida zvavo chingwa vachiti tiratidze ichi chiratidzo, sezvakaita Mozisi akavapa chingwa chekudya murenje. Jesu akavarambira akati ini ndini chingwa chacho ichocho chamuri kutaura. Murungoramba muchidzoka kwandiri nekuti makadya chingwa zuro. Muri kuzvinzwa? Asi chingwa chamakadya ichi hachibetsere, nekuti nyangwe navani namadziteteguru enyu akadya chingwa mugwenga asi vakaparara. Chingwa chandinokupai chazvokwadi ndocheupenyu. Saka ndichiti rovedzerai kushoko raMwari. Muri kuona pane chitema chenyu zvandadaro izvo. Abhurahama akasiya vanhu vokwake. Naizvozvo kana tava muchikristu tava hama hanti. Ini newe tava hama munani? Muna Jesu Kristu. Asi sendi Abhurahama, sokusiya kwakaita Abhurahama vanhu vakwake, nemiwo munofanirwa kusiya hama dzenyu muchikristu. Muchienda kupi? Kunoestablisha maguta matsva. Muri kunzwa? Ndo chidzidzo chatinoona pane munhu weRuzi akatengesa uya, iye akapona, wakaenda akanoestablisha rimwe guta raakadedza futi kuti Ruzi. Muri kuzvinzwa? Siyai hama dzenyu muchikristu. Kana mati dzidzei madzidziswa navachi pamakatendeukira kuya, mati dzidzei gore rimwe chete, hakunaita makore makawandisa chaizvo muri mukereke imwe chete, nekuti Jesu haana kuzokudaidzirai kwaari kuti mudziise mabhenji emuchechi. Akakudaidzirai kuti muve vashandi, mafoot soldiers, varwi vanobuda kunze vachinorwisa maguta akaita sei? Akaipa. Makaramba muri mukereke imomo, chinoitika ndechekuti vari kunze vanouya mamuri. Panzwa kuti imi mubudire kunze. Vari kunze vachaona mukana wevanhu vari wiki vari kungoswera vachidzisa mabhenji. Therefore they will attack you. Saka muchizonzwa kunzi muchechi munobuda madhimoni. Vanhu vanenge varimo vanenge vane madhimoni. Vanhu vanenge varipo vanenge vari vatadzi, vakaipa, vachiita zvinhu zvose zvisingatenderwi naMwari. Makafanira kuwedzera umambo hwaMwari. Naizvozvo munofungei kana makatarisa vatongi 1 pamusoro pemarudzi ose akatadza kubviswa navaIsraeri? Muchafunge chii pamusoro pazvo? Zvikanzi kana mukasavabvisa, shoko richitaura, kana mukasavabvisa vachadzidzisa vana venyu kuita sei? Kuvenga Mwari. Kuvenga Mwari ndokuita sei? Kuita tsika dzakaipa. Nekuti vana venyu havangogara vari pavo voga, vanogara nevanhu vakavakomberedza. Kana iye Jesu anoti handisi kukubudisai kubva munyika, ndiri kukusiyai muri munyika. Zvikanzi asi Mwari vachengetedze neshoko, muvachengetedze nei? Nezita ramakandipa, muvachengetedze nei? Nezvokwadi yenyu. Muri kuzvinzwa kazvo? Ndo zvinobuda kuna John 17. Vhangeri raIshe Jesu Kristu. Chandiri kutaura ndechekuti vanhu vakanga vari muRuzi havana kuurayiwa, asi naivo vakatanga kunamata Mwari wokumusoro. Naizvozvo kana zvichinzi vaIsraeri vaisa vanhu pamunondo, zvikanzi vaitakura shoko raMwari vachiedza kusandura maguta iwawo. Asi zvatinonzwawo zvikanzi vakazorasa Mwari vaIsraeri vakatanga kuita zinyekenyeke, vachingoswera vakagara mumabhenji emukereke. Zvakaipa zvakatanga kuita sei? Take over. Vakapedzisira vane zvifananidzo, vakapedzisira vakuita zvose zvakarambwa naMwari. Pose patinonzwa shoko richiti vaIsraeri vaibata vanhu ava chibharo, zvinorevawo kuti vaIsraeri vakanga vane simba rokumanikidza kuti vanhu ava, sei zvamakaitwa imimi, makabata chibharo ichocho chekuti nyangwe manga musingadi kunamata Jesu, makapedzisira munamata. Muchiti kana mapedza moenda kuchechi Sunday munamata Jesu, mabuda imomo makuita zvemidzimu yenyu. Ndicho chibharo icho. Zvikanzi vanhu vakanga vane
vamwari vaviri. Chakanakira apa ndechekuti nguva yose vaIsraeri akanga vane vanhu ava. Vanhu ava vaita sei? Sevanhu vamwari. Vakanga vasingarakidze tsika dzavo dzakaipa. Tsika dzavo dzakaipa vaizodziitira kumba. Naizvozvo kana vakanga vasingarakidze vaIsraeri tsika dzavo dzakaipa, zvinoreva kuti vana vavaIsraeri vakanga vachiri sefu. Muri kubanzwa? Ndizvo zvinoitaurwa neshoko zvichinzi vaIsraeri vakanga vaiti put them to hard labor. Vaivabata chibharo. Pamunenge muchiverenga chapter yavatongi 1. Ndizvo zvamuchanzwa izvozvo. Makatarisawo pamaguta aikundwa navaIsraeri aya, panga pane nhamba yamaguta. Makatarisa zvichinzi havana kukwanisa kutora maguta akati. Dzimwe nguva vaisiya matribes aya ane guta 1, dzimwe nguva aisiya matribes aya ane guta 2, ane maguta 2 kana maguta 3 kana maguta 4 kana maguta 5 kana maguta 6 kana maguta 7. Hapana rudzi rwakapfuura maguta 8 akanga asina kupambwa. Murikuzvizwa? Hapana rudzi rwavakasangana naro vakasiya maguta masere asina kutorwa. Aingosvika pa7 chete. Murikuzvizwa? Zvinoreve chiko. Enda paRevelation 3 verse 2 munonzwa kuti panoti chii. Panotaurwa pamusoro pemweya minomwe yaMwari. Inani? Ina Jesu Kristu. Zvikanzi unofamba pakati pemweya minomwe. Zvikanzi akabudiswa, Jesu akabuditsa kubva muna Maria Magdalena mweya minomwe. Murikuzvizwa? Naizvozvo iyi mweya, zvikanzi maguta yakumirira mweya yakanga ine vanhu vakanga varipo apa pavakapinda muKenani. Zvikanzi dzimwe nguva vaiti vakapinda imomo, kana zvichinzi mweya minomwe ndiyo yakaipa. Zvino zvikanzi vanhu vakasiyirwa nemaguta mairi, zvinoreva kuti mimwe mweya mishanu iyi yakanga yaenda kupi? VaIsraeri vakanga vakwanisa kuikunda. Vanhu ava pane zvimwe zvinhu zvavakanga vasaite, asi vakanga vane zvavo zvavaita zvakaipa zvakaramba kusanduka kubva pazviri. Pamunonzwa kunzi vakakunda guta rose vakaritora, zvinoreva kuti vanhu ava vakanga vatendeuka, vakanga vazvipira kutendeuka nekutevera Mwari waIsraeri, vakasiya zvakaipa zvavo zvose. Pane maguta manomwe zvinoratidza kuti vanhu ava vakatadza zvachose kutendeuka. Vanhu vakaramba Mwari zvachose. Nekuti kana pane mweya mutsvene yaMwari minomwe, pamweya mutsvene pane mweya mutsvene yakaipa minomwewo, inenge ichida kuita sei? Kubviswa. Sokubviswa kwayakaitwa pana Maria Magdalena. Nawo makaramba muchiverenga munosvikawo pana vatongi 2 verse 11 to 15. Ingareve chii kwatiri? Ndiyo inoreva zvandanga chitaura zviya zvichiti kana makasabvisa mweya yakaipa iyi ichakunda imini. Nokuti vaIsraeri vakanga vakukundwa nemweya iyi. Hakuzi kuti vaiurayiwa kana kuti pane chavaitorerwa chete, kwete. Zvinongonzi vakanga vakutoredzera zvakaipa kubva kune mweya iya yavakanga vasina kubvisa, yakanga iri pakati pavo. Kana vachinzi vakatadza kubvisa mweya yakaipa, zvinoreva kuti vakashayiwa simba, vakanga vasina authority, vakanga vasina kukwana mushoko raMwari, vakanga vasina mvura dzoupenyu. Vaingoita zvavo sevanhu vari kuenda kubasa. Unoenda kubasa kunoshandira mumwe ka. Usafire pabasa sei semushini. Unongofanirwa kushandawo uchiutraya kuongorora kuona kuti ungazviimprove sei kuti ugozozvishandirawo pachako. Muzvinzwa? VaIsraeri vakanga vasingatende zvakakwana. Kutenda kwavo kwakanga kwakupera. Sokupera kwaita kutenda kwavo zvakaipa zvakanga zvowandisa pakati pavo. Naizvozvo pavaikundwa nevanhu namarudzi akanga akavapoteredza, zvinoreva chete kuti madhimoni akanga kuwanda mukati mavanhu veIsraeri. Sokuwanda kwaanenge aita muchechi, kana musiri active, muchingoenda kuchechi kungoendesa kungonodzisa mabhenji, kana musingazvinatse muchienda kuchechi, muchingoti kana Sunday yasvika maakugeza nekutora kabhaibheri moenda kuchechi, monoimba tudzingo, monzwa shoko richiparidzwa, mobuda, muchimbobuda imomo, dzimwe nguva mutori imomo, munenge matotanga zvakaipa zvenyu.
dzimwe nguva muri kufonera zvikomba muri mukereke, muchitaura zvinhu nezvikomba muri mukereke, vanhu vakaroorwa, muchitaura navarume vavamwe vanhu, muchifeva, muchiita zvimwe zvinhu zvakawanda. Madhimoni iwawo. Kukundwa kwavaIsraeri kwanga kuri maspiritual defeats. Kukunda kwavaIsraeri anga ari spiritual triumphs, spiritual victories. Defeats kana kuti kukundwa uku kunongoitwa chete nekuti vanenge vasina mweya mutsvene, vanenge vasina mvura dzemweya. Zvakatora vaIsraeri makore 40 kuti vange vazadzwa nemvura dzeupenyu. Asi nokufamba kwenguva vapinda muKenani vakatanga kurashikirwa nemvura dzeupenyu dziyadzi. Naivo mashoko hama dzangu, ndinokusiyirai ipapo. Muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei, akuchengetei kusvikira tichisangana zvakare pavhiki rinoteera. Rambai muchizvirovedzera kudzidza shoko raMwari nokuzvinatsa pahunhu napamweya. Chisarai.